Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kutsvagawo advice kubvawo kune vedare renyu. Izvo ndo zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndaenda kumba kweboyfriend yangu for the first time. So takati taenda kumba kweboyfriend yangu for the first time ndokubva tazongokaruka tava kutonzwa padho pava kunokwa, then iye akabva ati ndiani but munhu wacho akabva aramba kupindura, then inini ndakabva ndamuti endakaunotarisa kuti ndiani, ndokubva aenda paya akabva abuda panze for a few minutes. Pandakaona kuti munhu ainge abuda panze for a few minutes, hana yangu yakabva yatanga kurova because I was suspecting kuti munhu uyu kauyu anenge atori munhukadzi apa atori munhu wekuziva. Ndokubva ndateverawo panze paya. Ndakati ndabuda panze ndokubva ndazomuona manje achidhonzana neumwe mukadzi, but mukadzi uyu kana ndakatarira boyfriend yangu nemukadzi uyu ati kurei. So vakati vachikwevana kudaro, mukadzi uyu paakangondiona ndokubva atotanga kutopopota paya achitorova boyfriend yangu zvibhakera kuzotonosvika achizotomubvarurira hembe yake. Inini ndakabva ndangopinda mumba ndokubva ndatotora handbag yangu ndikabva ndatora nefoni yangu ndikabva ndatodzokawo kwedu kulocation kwatinogara. Ndakachema because murume uyu ndainge ndatomuda zvekutodaro, but iye manje akazondifonera achindinyengerera. Munongozivawo kuti kana uchida munhu unozongopedzisira wava kuda kungonzwisisa kuti chii chaitika. Saka akabva azondikumbira akati ndiri kukumbirawo kuuya kumba kwako so that ndinge ndichiexplaina my situation. Ndikabva ndati even though ukati uri kuda kuuya but it is already late, uchazoita sei? Akati all that I want is to be with you, kuti ndinge ndichikuexplaina the situation. Ndikamuti ndiudzeka pafoni, ndokubva aramba kundiudza pafoni. So I allowed him, ndokubva ndazomupa location, ndokubva azondiudza kuti ainge asvika kwedu kulocation. Ndikabva ndanomutora paya ndokubva tazouya tikatanga kugara, ndokubva tazotanga kutaura tigere mumba. Saka paya paainge achitaura neni, inini ndainge ndichiramba kumuteerera kuzosvika achizondibata by force, ndokubva atanga kundikisa, ndokubva tazosvika pakusika bonde, ndokubva anditi I am really sorry my wife to be because I am in love with you. Ndokubva azondiudza kuti mukadzi uyu ndiye waakatanga kugara naye kubva zvaakatanga kupindawo muno muSouth Africa, achinditi handiti unoona kuti munhu uyu mukuru sei kwandiri, saka ndo zvaanongondiita. Kana ndikada kuita move on, iye manje anobva azouya obva andivhiringidzira. So handiziviwo vedare, ndiri kutotsvakawo maadvices kubva kwamuri kuti ndoita sei, ndokontinya here naye munhu uyu kana kuti ndobva ndangozvikansela zvisati zvatombosvika kure. Worst of all now ndava kurwadziwa kuti saka munhu uyu paakaita bonde neni akabva andiitira utsotsi, ndokubva azobvisa protector paya. Ndakazotoona tatopedza kuti ko munhu uyu abvisa protector kuti rakabviswa nguvai, hapana kana chandakambonotisa ini. Ndakazotonzwa kuti ndainge ndatoitirwa mukati chaimo, ndokubva atonditi sorry, ndazviitira kuti usazondiramba. So handina hangu kuzomuramba because of the things that he did, but ndoita sei iye manje haana mwana. Iniwo I know kuti ndinokwanisa kumuzvarira because iye anoti the reason as to why vakazorambana nemukadzi uyu it is because mukadzi uyu haachatozvari already. Kumba uko hanzi ane vana 4 but anongomudzvanyirira. Ndiri kukumbirawo maadvices enyu vedare kuti pakadai so pane future here kana kuti ndongosiyana hangu nazvo. I'll be waiting for your comments mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinodawo kureurura
izvo zvakaitika mwana wemuvakidzani wangu asati ashayika. Apa mwana uyu wemuvakidzani ndinogara ndichingomurota manje most of the times, even though akashayika patainge tichitori vadiki. Ipapo I think kuti ndainge ndiri kuma 14 years ipapo mwana uyu paakashayika. So zvakaitika ndezvekudai, pakati paitika noise pakati paamai vangu naamai vepanext door. Mama one day vakazonditi ndaifanira kuzoti kana ndikawana mukana ndinge ndichizonokora musikana uyu wepanext door because ainge atori friend yangu, but nekudawo kwekuti vabereki vedu vainge vakanetsana, saka takambomira kuita mafriends. But munongoziva kana vanhu vari mafriends munozongotanga kungowirirana zvekare. One day takatoti tichibva kuchikoro ndokubva atongondimisa, tikabva tatanga kutofamba tose paya. Takazoti tofamba tose ndopandakabva ndazorangarira izvo zvandainge ndakakumbirwa namama vangu kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomunokora tsoka. So ndakabva ndazomutaimira ndokubva ndazongoita sekunge ndainge ndichambotsauka. Iye akabva azoramba achifamba achiti ainge asingazodi kuti ange achizoonekwa naamai vake tichifamba tose. Ndikabva ndati chance given, ndakabva ndangoramba ndirimo muchitondo muya muya ndakamirira kuti ange achisvika kumba kwavo. Ndokubva ndazobudikira paya mushure mekunge ndamuona kuti ainge atopinda pamba pavo, ndopandakabva ndazonokora ivhu reapo paainge atsika. Ndakazoti ndaenda naro kuna amai vangu. Pekutanga amai vakati ivo vainge vasingakwanise kurigamuchira ivhu iroro nekuti ndainge ndakaribata nemaoko angu directly. Mai vangu vakabva vazondidzidzisa, vakabva vati unozvipfekedza paper bag muruoko rwako wobva wazonokora munhu tsoka apo paanenge atsika. So ndozvandakazoita again. Ndichibva kuchikoro ndakangoti tangosvika pachinzvimbo pedu paya painge panyatsori nemajecha, ndikabva ndati ndikuda kumbotsauka shamwari. Iye akabva azongoramba achifamba zvake sezvo tainge tatosvika pedo nepamba. Then ndikabva ndazomutaimira ndokubva ndazomunokora tsoka. Ndikabva ndangosunga chipepa bhegi chaichiya ndakabva ndazopa amai vangu ivhu riya. Amai hamene kuti vakazoita sei neivhu iroro, asi musikana uyu manje akabva azotanga kurwara, akangotanga kungobuda makonye kumusana uku. Then akazonzi ari kufanira kuti ange achizoenda kunooparetewa kuchipatara. Ndokuzotofa kwaakazoita musikana uyu. Hanzi ainge akaora musana musikana uyu, kunyange mukofini make makonye vamwe vanoti vakamaona makonye. Ini manje ndakabva ndazoendawo, but ndakati ndava kuda kuendawo pabody viewing ndakabva ndanzwa ndichiita sekunge painge paine munhu akandibata asingadi kuti ndinge ndichienda kunoitawo body viewing, because vana vose vemuraini tainge takanzi tinge tichienda kunomuona musikana uyu for the last time. But ndakangoramba ndakabatwa nechimwe chinhu chakandibata ndikaramba ndigerepo apo pandainge ndigere. Saka vanhu vazhinji vakangofungidzira kuti sezvo ainge ari best friend yangu ndokusaka ndainge ndakatya kumuona arere mukofini. Ndokubva avigwa paya ndainge ndatokanganwa nezvake musikana uyu, ndokubva ndazotouya kuno kunyika yevatorwa. Saka musikana uyu pose pandinomurota, handisati ndakambomurota akatsamwa. Iye anenge achitorakidza kutoti kunyika kwacho uko kwaanenge ari anenge atori kumafaro, but anenge achinditi huya huya, but anenge asingataure neni. Anenge achingoita zvezvo zvokuti anongoshandisa masigns achinditi huya achinditi huya. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma Nashi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi zvazvakangooma hazvo vedway, asi please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakatumwa naamai kuti ndinge ndichinokora tsoka shamwari yangu ndikainokora tsoka ndokubva yatanga kurwara ikabva yazotoora musana. Can you just imagine? Pakaipa. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ndikutsvagawo maadvices enyu kuti ndoresponda here kumessage iyo yandakatumidzirwa natsanu vemukadzi uyo, hanzvadzi yemukadzi uyo wandakambogara naye, uyo ainge
regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Naimi zvinoitawo here kuti ndige ndichipindura mamwe mamessages awo andinotumidzirwa naNatsano, hanzvadzi dzeex-wife yangu. So inini nemukadzi wangu takawana nawo apo patainge tichitoriwo vadiki, saka marriage yedu ainge atori ma1, ende dambudziko rainge riripo nderekuti uyu mukadzi wangu, my late ex-wife, aiva munhu uyayoya wekuti aiteerera too much hanzvadzi dzake, worst of all amai vake. Saka takatotanga kutonetsana kubva apo patainge tichiri mukomana nemusikana, because aiudzirwa zvekuita nehama dzake. Worst of all akazoti abatira pamuviri, ndokubva ndamuti huya unditizire, ndokubva auya, but akabva atouya nehanzvadzi dzake, zviya zvekutotirakidza kuti isusu tainge tisitomborina kana simba, havana kana kutomborakidza hunhu. Ndakabva ndatongotora mudzimai wangu, but kubva ipapo love yangu naye yakabva yatanga kungoserera mbijana, because aingoti kana akanetsana nemunhu waanenge anetsana naye, obva atotiza, obva atonoreva kuhanzvadzi dzake. Hanzvadzi dzake dzobva dzatouya, dzobva dzatanga kutogarisa baba vangu naamai vangu matare. At that time ndainge ndichishandawo mutauni, saka ndaingouya kumba month end chete ndopandaiuya kumba. Then ndakabva ndazombomutora munhu wangu ndokubva ndagara naye mutauni. Tigeremo mutauni ndopaakabva azotanga manje kunyatsokurwa neni. Ndaiti kana ndikanetsana naye paya munhu aingosimudza chero chinenge chiri pedo naye, obva atondirova nacho chinhu ichocho, aitonditema kunyange nemacheya chaiwo, kunyange nemaaini. Zvino nerimwe zuva ndakazoti ndaboeka nawo naye, ndikabva ndati munhu uyu ndikuda kumbomurakidza kuti zvinorwadza sei kuti munhu anongoti kana akatsamwa anokutema nechaanenge akutema nacho. Saka inini ndakabva ndazongotorawo poto yainge iri pedo, mapoto aya akaita makango, ndokubva ndangomutema nayo poto iyoyo. Saka ndakabva ndamurova zvakashata, because ndakaramba ndakaibata ndichimukongodza mumusoro. Akabva ati wandikuvadza, akabva atotanga kutobuda mututu. So kubvawo ipapo takamboita sekunge tainge toti wiriranei, but still taingoramba tichingotongwa nehama dzake kuzosvika ndichizoita give up. Mukadzi ndakatoita wekutotiza ndichiuyawo kunoku kuSouth Africa, ndokurambana kwatakaita. Akambonditevera, but still ndakazvikoniwa hangu, ndokubva azonditiza akatanga kugara noumwe murume. Saka akabva azogara noumwe murume kwemakore, ndokubva azongonzi arwara achiti anotemwa nemusoro. Ndokubva ndangonzwa kuti akadzokera kumusha mushure mekunge abatira pamuviri penew husband yake, ndokubva azoshayika ariko kumusha ikoko. Zvino akati ashayika, ndakazoshamisika manje ndochifonerwa, ndikabva ndanzi Tsano, muri kufanira kuti munge muchuya tinge tichizotaurirana. Ndikabva ndati tikufanira kutaurirana chii? Vakabva vatoti ko zvauri kutotipindura rafu apa iwewo munhu wedu uriwe wakamuuraya. Apa pacho pandainge ndonzi munhu ndini ndakamuuraya, this was like 10 years later mukoma, ndo pandainge ndonzi munhu wedu ndiwe wakamuuraya. Saka uri kufanira kuti unge uchiripa, and on top of that uri kuda kutoita zvine tuhasha mukati. Manje hasha dzako idzodzo tiri kuda kudzipedza. Ndikabva ndati vanatsano, kana muine zvamunokwanisa kuita dai henyu mangoita, because kana ndegawo ndainge ndava kutotadzawo kutoziva kuti vanhu ava saka vari kuda kuti ndinge ndichiita sei. Saka ndo mamessages iwawo andinoreceiva kubva kuna Natsano, vanenge vachingoti uri kufanira kuti unge uchiripa iwe, ende havasati vataura mombe idzo dzavari kuda. So pose apa ndinongonyarara zvangu, ndinongoramba ndakanyarara, but kana vakangowana mukana vanobva vanditukirira, especially vamwe Tsano avo vari muno muSouth Africa. Vanongoti kana vaine ma3 minutes vanotondifonera, kunyange ndikachinja mafone numbers, sezvo tiri vanhu vekuti tinobva kunzvimbo imwe chete. Ndikangowana uyo wandinenge ndataura naye kumusha anenge aine connection yavo, akangovapa chete mafone numbers angu, vanobva vatofona pamanew numbers angu aya, vobva vatotanga kutotaura zvavanenge vachida. So ini mukoma ndapererwa, handichaziviwo kuti ndoita sei. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakasonetsana nemukadzi wangu a very long time ago, ndokubva tatanga kuita upenyu hwekungogara tichingororovana. Saka aingoti kana akabata aini onditema neaini iya, akabata poto onditema neaini iya. Saka one day ndakabva ndazoti ndikuda kuti ndinge ndichimbomuravidzawo shamu yake, ndimurakidze kuti zvinorwadza kungoti munhu akabata chaabata obva akurova nacho. Saka takati tanetsana, hanzi ndakabva ndabata poto yekango ndikabva ndatanga kumukongodza mumusoro nayo poto iyoyo. Saka akabva azotanga kubuda mututu. Saka kubva musi iwoyo ainge angova neproblem yekutemwa nemusoro, but takazoti tarambana azotombogara nomwe murume, ndopa akabva azoshayika. Saka ndiri kunzi ndini ndiri kufanira kuti ndinge ndichimurapisa. Saka hanzi ndini ndiri kufanira kuti ndinge ndichimuripa uyu ex-wife yangu akashayika. Zvakangooma hazvo vedu, vanatsana vasati vataura mombe kuti vari kuda mombe ngani. Zvakangooma, ngatitaurei navo mucomment section, tinge tichivabatsirawo mucomment section, tichivapawo maideas. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndakazvarwawo ndichinzi ndainge ndiine mweya wejambwa nemunyama, but mudzinza redu zvekare pane umwe mwana wabankuru uyo akazvarwa aine mashavi ake euvhimi. Saka baba vangu ivo vachizondiudza confession yavo vasati vashayika, vakabva vati pane rimwe gore vakati vachishanda kuDDF ndopa vakabva vazotanga kuwirirana nekamwe kamudhara kanobva kuMalawi. Saka kadhara aka hanzi nababa kakabva kazondipa umwe mushonga uyu vakanzi vaifanira kuti vange vachizotenga hembe. Mushure mekunge vatenga hembe vaifanira kuzomwaya mushonga uya wainge uri mukabhodhoro ako kavakapiwa naye mudhara uyu aibva kuMalawi. Saka vakabva vazouya kumba, ende ndinotorangarira kuti baba vakauya kumusha vainge vaine masets emauniform, zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatotishamisawo kuti baba vatengera munhu wose, vakatengera inini hanzvadzi dzangu nevanengina vangu zvekare vakabva vazotengera nevana vabankuru. Saka hama dzose dzakangoti vazviitira murudo, but mauniform awa mukoma, especially awo aifanira kuti ange achizoenda kunopiwa macousins edu vana vabankuru. Mama ndakazovaona vachiaina mauniform iwayo, so I never suspected anything, but baba vangu manje vakazoti vorwara pandainge ndotaura navo because vaifarira sterek kugara neni pasi. Worst of all, pandakazombovatora ndichivachengeta ndichigara navo kumba kwangu kuno kuHarare, baba ndo pavaiwanzo kundiudza nyaya dzavo dzose idzo dzavakaita kubva vachiri mukomana kuzosvika vachizonosangana naamai. Baba vakabva vazoti apa mwanangu, nyaya yandiri kuda kukuudza ndiri kuitirawo kuti uko kwandiri kuenda ndinge ndichizokwanisa kuendeswawo kuparadise ndisaendeswa kugehena. Baba ndopa vakabva vazondiudza confession yavo yekuti vakapiwa mushonga. Saka mushonga uyu hanzi amai vakabva vazoainira mushonga iwoyo pauniform nemasocks izvo zvakazopiwa mwana uyu wabankuru. Nanhasi uno mwana uyu wabankuru irombe, munoziva rombe rekupedzisira, but mwoyo wangu unorwadza mukoma kuti saka zvose izvi zvandiinazvo semataurirwo acho azvakaitwa nababa kuti chose chaunoti chakanaka chakaitika muupenyu hwako chaifanira kuti chinge chichiitika kune uyu mwana wamukoma wangu. Saka zvinondirwadza mukoma kuti saka dai kwanga kuri kunzi baba vangu dai vasina kuita zvavakaita, saka ndikadai ndiri inini rombe redzinza. Kana mukamuona achinwa doro munomunzwira tsitsi, munoita sekunge muchaeredza misodzi achikuudzai kuti doro ndiro mwari wangu, doro ndiro mukadzi wangu, doro ndiro zvose zvangu. Kunyange ndikafa ndisina chandiinacho, at least ndinge ndichiziva kuti ndakararamira doro. So I know kuti zvose izvi zvaanoita, kudhakwa kwose kwaanoita, ndini ndaifanira kuti ndinge ndichiita izvozvo zvaanoita. Please, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo ndinge ndichizonzwawo vedare renyu kuti vanoti kudii, baba vari wrong here pane izvo zvavakaita, kana kuti vakangorwadziwawo kuudzwa kuti wakazvara mwana ane mweya wejambwa nerushava-shava, mwana ane maoko anobvinza.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So mukunotaura navo mukoma vedu vakati kune avo vanoda kundijaja mukoma, mubvunzo wangu kwavari ndewekuti kana uri iwewe wozvara mwana waunobva waudzwa kuti mwana wako uyu ane maoko anobvinza, kunyange akatambira chaanenge atambira haakwanisi kuchichengeta mumaoko ake nekuti maoko ake anobvinza, vanozoti kudii, vanoita sei pasituation yakadaro vasati vandijaja? Hanzi please don't judge me and I won't judge you. Ngatitaurei navo mucomment section.